Thank you very much for joining me here on the Ndini Baba Vako YouTube channel. You are watching at Tsamba, KuMwana Wangu, and we're talking about growth. That is the theme that we're running with in the year of 2023. Tatimbotaura nyaya kukura. Zvakakosha kuti munhu akure. Naika saka kubva muna January ucharangarira kuti pane pfenyuro taitaura pamusoro kukura. Growth tikataura mumabandiko akasiyana siyana maringe nenyaya dzekukura. Asi tichiendera mberi tisisiri hedu pane pfenyuro asi taapano paYouTube. Tichiendera mberi tichitaura nyaya yegrowth kunosvika muna December of 2023. Zvino pachikamu chatasvika panguva inoi mumwedzi mitatu ichateera iri kuti iyo April, May na June, tinoti kutaura pamusoro grooming and etiquette. Zvakakosha kuti unge uri munhu akashambidzika, munhu akatsvinda, munhu anoziva mabatiro anofanira kuzviita pamberi pevamwe. Saka kuti zvinyatse kupinda manje, kuti zvinyatse kubatika, regai tishandise muenzaniso. Ndine ka-exercise kadiki-diki kandoda kuti tiite tese. Naika, chandiri kuitira ka-exercise aka newe pano ndechekuti tinzwisise zvakazara pamusoro grooming. Zvinyatsa kubva mukati. Unoza ndine kunzwisisa kwekuti people learn best not by being told but by experiencing the consequences of their thoughts and actions. So if you experience the consequences of your thoughts and actions, the lesson is better learned. Saka handisi kuda kuti ndingoita zvinhu zvekukuudza chete, ndoda kuti udzokere muupenyu hwako uchinobata practical lessons dzinokubatsira kuti uve nekujekerwa pamusoro grooming and etiquette. So tichitanga nemusoro wegrooming. Ka-exercise kangu aka ndoda kuti umeke sure kuti kana zvichikwanisika uri panzvimbo yako wega yakanyarara pausingadistebwe nevamwe. Kana waenda panzvimbo yako yauri wega yausingadistebwe nevamwe, pakanyararisa, pakati zii. Chinhu chechipiri chandoda kuti uite ndechekuti ndoda kuti utsunzunye maziso ako. Udzikamise pfungwa dzako. Rewind back into your life. Uchitsvaka these kind of issues dzanda kuda kutaura nezvazvo zvino. Indirega ndivhure maziso kuti nditaure newe zvakanaka siwe ramba ako wakavhara maziso ako. So ndoda kuti udzokere muupenyu hwako. Umborangarira one or two ma-incidents akamboitika muupenyu hwako ekuti wanga usina kunyatsa kutsvinda. Wanga usina grooming dzako dzadzisiri proper. Zvekuti zvakaita kuti ulose confidence, zvekuti zvakaita kuti unzwe kunge usiri munhu pavanhu, zvekuti zvakaita kuti usagamuchirike zvakanaka. Aidha kuburikidza nekuti pane munhu anga ataura akuudza kuti weduwe apa zvadai, kana kuti iwe wega ndiwaingozvizira kuti asi hazvisi kunyatsa kuita. Ndinotenda kuti one or two areas wadziwana kuti ndikubatsire maybe kana zviri kukunetsa kudziwana izvozvo kune mumwe ari kuti ndiri kunetseka kuwana ma-incidents akadaro. Imbofunga maybe pamwe pawakabuda mumba wakanganwa kukwesha mazino. Uri wega musoro mako unonyara kuda kunyemwerera pane vanhu kudai because unenge uchifunga musoro mako kuti handina kukwesha mazino. Kana kuti zvimwe kuda wakazongobuda uri chipatapata ukakanganwa kana kugeza chaiko. Mabatiro awaizozviita pane vamwe nekuti musoro mako uri kurangarira kuti wana kugeza. Kana kuti kune mumwewo pawakamboti wabuda mumwe ndokubva anongedzera chimwe chinhu changa chisina kunyatsa kuita zvakanaka pamusoro grooming yako. Mumwe munhu anogona kunge akataura kuti makanganwawo kamabvudzi, manzwiro aunozoita paruzhinji. How did you feel? I want you to think about confidence yako yakabva yaita sei. Did you lose your confidence? Were your emotions hurt? Ko vanhu wanga wakudhila navo sei? Wanga wakutry kuavoida vanhu here? Wanga wakutry kuda kuzviti dai pasi pandimedza ndahwanda hangu here? Ko painzi paroda kunzi pataurwe? Wanga wakukwanisa kuzviona zviri nyore here kushama muromo wako uchibuditsawo mapoints? Kana kuti nekuda kwokuti grooming yako yakanga isiri proper, wakanzwa kuti handisisiri chinhu pavanhu. Inini ndichakutaurirawo ma-examples mairi kubva muupenyu hwangu ane ma-incidences akafanana neiwayaya. Nekuti kana neni ndakambobvawo neko. Saka ndakutaurira kuti people learn best not by being told but by experiencing the consequences of their thoughts and actions. So example yangu yekutanga ndichakurangaridza pandakatanga kuenda paredio. Gore rangu rekutanga kuenda paredio zvinhu zvava zvisina kunyatsa kundimirira zvakanaka. So dzimwe nguva dzacho ndaifamba mutunhu unenge plus or minus 20 kilometers kuti ndisvike pabasa.
Saka unoziva unosvika pabasa wadikitira, wafamba nzendo yakakura kudaro, zvino hazvisiri kuita zvakanaka. Zvino pane mumwewo senior presenter akazouya kwandiri rimwe zuva kwakunditi zvikanzi, shamwari, wanhu wari kugunun'una nekuda kwako. Ati indawa, panzi wanhu vari kuti muchinda uyu anonhuhwa dikita risingaiti. Handidi kunyebera, ndakanzwa kunga ndarohwa chibhakera chematsenga nzungu, ndakanzwa kuzvidzika, ndakanzwa kunge ndisiri chinhu pavanhu. Muenzaniso wechipiri wandinoda kukupa, ndeimwewo nguva ndawana mukana mukuru chaizvo wekuita presentation kune inonzi the International Conference of AIDS in Southern Africa, edition yemuna 2015 yakaitirwa muno muZimbabwe. So ndakainvitwa kuti nditaurewo as a panelist papanel yakanga ine vanhu vakuru chaizvo, about 12 of them. Pandakanga ndichiri neupenyu panguva iyoyoyo ndandisina zvizhinji kusanganisira nezvekupfeka, saka ndakamhanya kushamwari ndichitsvaka kuti nei ndibatsirewo with something to wear chakanaka, ndaichakasutu kanaka. So unfortunately for me, most of my friends didn't have suits. Mukutsvaka ndaedza ndakazowanawo a suit jacket, batch netie kubva kune an older cousin of mine. Ndokubva ndaenda kumusangano uya ndakachena. Ndasvika panzvimbo ndazoona vamwe vakapfeka ma-executive suits avo, vamwe vakapfeka ma-designer suits avo, vachinyatsa kufitwa. Ndokubva ndazoenda pamira kwakuzvitarisa. Handina kuzonzwa kunge ndiri panzvimbo chaiyo. Unoziva kuti nekuda kwe bhachi rangu ranga rakati kure kupfuura mumwe wemunhu. Sheti yandanga ndakapfeka mukati nemasungiro andanga ndazoita tai manje yange yazoita kakufinyama yaita mahunya munomu. Zvazvisina kumbonyatsa kubuda zvakanaka. Ndazviona izvozvozvo, I remember kuti even mataurire andakazoita pamberi pevanhu, ndakataura confidence dzangu dzaderera, ndakataura ndakungotaurawo asi ndakuti ndiani kwangade kuteerera munhu akapfeka sezvizvo, akapfeka zibhachi rakakura kudai, ndiani anoda kuteerera munhu akadaro. Ndashandisa mienzaniso iyi miviri kubva paupenyu hwangu kuti ndikuratidze kukosha kwekunge grooming yako iri panzvimbo payo chaipo. Lack of proper grooming will destroy your confidence. Not only your own confidence, but sometimes even the confidence of other people who are around you. There are certain people who could have believed in you easily if you were well groomed, but will lose their confidence in you the moment that they realize that this person is not well groomed. So it is important that you make sure that if you are up for growth, if you want to go anywhere in life, if you are aiming for greater heights, among other things, let us start to work hard on maintaining proper grooming and etiquette. Zvakanaka kana tikaenda pa chikamu chechipiri cheexercise yedu. Handeiwo pa the positive advantages of being well groomed. Saka ndakuda kuti this time ufunge in your mind pamusoro pe a point in your life when your grooming was on point. Wega uchinyatsofila kuti but panapa ndakauraya. I want us to do that. Can you go back into your life? Can you think? Kwakuri kupi? Kucheche? Kumsangano? Kumeeting? Kana kuti kubasa cheko? Pawakanzwa kuti nhasi ndakapedzera. Ndine chamangwiza chaicho chekuchena. Bvudzi rako uchinyatsonzwa kuti hano kana kari ka hairstyle kakaitwa zvakanaka, kana kuri kunzi izuda kunge rangu rinyatsa upenya. Uchiimbira zuda rababa rinopenya. Wainzwa sei? How did that make you feel? Kana waipa presentation, how was your presentation? How do you rate it? Imbofunga pamusoro pezvazvo. Ndichakupawo futi mienzaniso miviri kubva paupenyu hwangu yepandakambonzwa kuti no panapa zviri kuita kuti tibatsirane kuti tione muenzaniso uye musiyano uri pakati pe when you are well groomed and when you are not well groomed
Wekutanga ndikurangarira pandakambo invitwa ku church yezayoja yekudziva rasekwa ku DZ nema youth ikoko. Ndanga ndine friend yangu yandaishanda nayo kubasa kune hose yandaimboshanda kareko. Zvinhu zvasinonimirira mushe simazuva esasi ndinonanga kuti ndandine imwe sutu yangu imwe chete yandaichengetedza zvakanaka. So ndakainvitwa kuti ndiuye kuzotaura. It was a dinner event yemayouth. Ndakapfeka mwoyo wangu uchida, musoro mangu ndikabrasha zvakanaka. Mazuva enda ndichiri kuchengeta bvudzi ndisati ndakugerwa zuda. Ndikanyatsa kubrasha musoro wangu zvakanaka, bhutsu dzangu ndikapolisha. Dzadzisiri bhutsu dzembiri aiwa, asi ndakadzipolisha ndikanakirwa ndega kuti bhutsu yapolishwa panapo. Ndokubva ndaenda. Unoziva pandakapiwa mukana wekuti ndichitaura chinzi chakumbira our guest Mr. Aaron Doby, a youth, chichibva wataura kaintro kawo ichisimuka. Ndanyatsonzwa confidence mandiri so. Unoona kana wakachena unongoona even nematarisiro ewani, matarisiro avanokuita kuti ava vari kutarisa neziso rekuyemura kwete rekuzvidza. Ndo matarisiro andaitwa kubva pandakapinda munzvimbo. Ndinorangarira kuti even kamhoreserwo kandaitwa kakasiyana. Ndanyatsaunzwa kuti panapa zviri kuita mani. Even kana pandaitaura so kamuzendamere kandakaita papulpit kakarike confidence kakunyatsoziva kuti no ndini. This is one incident that I remember when I felt that my grooming was on point and it helped me boost my confidence and even the confidence of the people whom I was addressing. Toenda pa mienzaniso wechipiri. I remember pandaka graduate from my radio classes muna 2019 kwa kupiwa mukana wekuti as part of our graduation ndi interview ja praiser. Ndakanga ndakapfeka bachki rekukumbira musi wacho, asi rakanga riri bachki rakanyatsa kuenzana neni, rasiyana nereriya randambotaura rakakurisa. Ndainyatsa kuzvinzwa kuti mukati umu pane zvandakazowigiridza angu ndichiedza, asi zvizhinji ndiri panzvimbo chaiyo. Bhutsu yangu yakanga yati sakare, yakanga iri imwe fokona yangu yebrown so, asi yakapolishwa zvakanaka. Mazuva enda ndakugerwa zuda manje, ndine kazuda kangu kanopenya. Ndainzwa kunge ndiri pachikero chimwe chete naJah Praiser. Ndakamubvunza ndisingamutye, ndisinganyanyi kumuzeza nekuti confidence dzangu dzakanga dziri panzvimbo. Kana naiyewo ainzwa kuti ari kutaura nemunhu ari worth kuti ataure naye. Saka uchaona nemienzaniso miri iyo yandakupa. Iwe uchitarisawo mienzaniso yemuupenyu hwako. Iyepo wakambonzwa kuti ndakatsvinda zviri panzvimbo. Uchaona kuti zvinobatsira confidence dzako, zvinobatsira kugamuchirika kwako, uye zvinobatsira kuti whatever zvauchaita, if you do it neconfidence yakakura, you do it zviri better, you do it at the best of your capacity. Ukaita zvinhu zvako neconfidence dzakaderedzeka, haunyatsi kuita basa chairo, haunyatsi kuita basa rakanaka, nekuda kwokuti confidence dzako dzakaderera. So zvakakosha kuti unge wakatsvinda, nekuti kutsvinda kwaunenge wakaita kuchakubatsirawo kuti uite zvinhu nemazvo. Zvakubatsira kuti uite zvinhu nemazvo, zvichakubatsira kukuendesa pachikero chiri nani pabasa rako kana mune zvaunoita. Ndinotenda kuti masoko aya awana nzvimbo muupenyu hwako. Ndinotenda kuti zvichakubatsira kuti urambe uchishingairira kuti uve well groomed. Muchikamu chinoteera, pavidhiyo ichateera, tichawana nguva yekutaura zvizhinji pamusoro pekumboti how proper grooming will give a picture to mumwe munhu asiri iwewe, how it will affect them and their response towards you. Ngatisanganei pavidhiyo inoteera tichitaura pamusoro pegrooming iyoyo. Ndini baba wako, haikona kuti kakuna zvinotyisa, zvinotyisa zvese zvinototyawo. Usakanganwe kubaya pakanzi subscribe pazasi apa nekuisawo macomments mucomment section kana paine zvimwe zvinhu zvaunoda kutaura, kana uine testimony yaunoda kutaura, kana even any suggestion or any comment. It's welcome in the comment section below. If you have liked the video, please click on the like button. See you on the next one.